yaiziva zvishota harike ndoita ndodhonza. So zvakangomitra izi kuti azvidayire pandamutambidza akutoniti ganditese ndikusoti rozondipawo pandamutambidza mbatake waita kuti ukabvura pepetu taura nyaya pandamusiya aita aisota ndikati arga ndinotarisa gono kuti vadzoke because ndine masini angu andavatumira zvikanzi madhamu manje voita sei because ndavagoya kuti madhamu vabiki ndikati madhamu ngavachingoita sei ngavachitongobika uri semuriwo then wozoita sei wozongondipakurirawo wangu pasaidi sadza andozoya ndoita plan ngavachingobika muriwo chi wongondipakurirawo pasaidi itodya tese zvedu nyama zvikanzi abo waita zvakanaka pandaenda kuno kwagono kweya pandanipiwa zvinhu zvangu pandadzoka mandagara padini pandatanga kupa zvangu ripoti yangu ye ripoti ndapedza ripoti ati arga ndibude ndoita wetike kupesera pandadzoka zvangu ndoita nombotanga kudzvanya kafoni ndichiteerera zvangu music oenda ndati gono andigire netuma earphones ngawauya netuma earphones sana ndakutonakirwa maya toti hama yazi ndakabayirira zvangu maearphones ichi ndichiteerera music ndabuda panze time yandikunoita wete ndaona gondo rere riri pamusoro peimba yangu yandikurara nichipasaida ndakatemba kuti pamwe ndogona kuriona rapa chizuvi but kwangu chiri early zvakweni ndokungatinga around 9 usiku ndakutemba payo ndogona kuriwana riri pamusoro pechisuvi ranga risipo ranga rapa pamusoro pemba yandairara ndikunosimudza musoro kudai ndikutoita weti pandakaritarisa ndobva rabhururuka rakananga kurodhi kwidza tichibva padeni rabhururuka rakananga kurodhi ndikuruona ranechekumberi ndandisakuita kunge ndisisaruoni mani pandaunoto rachinja direction akutora rodhi inoita kunge iri kuteedza tara like but handichanyatso kuona mani because ndezvekuma 30 meters kana asingakanganisi kusvika kuri kutara I think 30 to 40 meters. Saka ndaitarisa ndakaita kakuita kunge ndakataka kupfugamira so kuti ndinyatsoona zvakanaka uzi kwangu kwakati svibei I think kwangu ama around 9 kwangu sina mwedzi but kwangu sina kusviba zvekudaro time yandikupinda muteni paya ndopa ndikutarisa message ndikotoona message yaya yakatoti report kukaroi yaronzi report yanga yakatopiwa time yakatonzi report kukaroi so kukaroi uku ndokune rimwe branch iri vakomana vandaitaura vaye kuti vakambenge vanditora vandisa mucivilian life vandaipa report everyday vandanzi report kukaroi nguva yange yakaiswa ndaifanira kuripota dhei racho raitoteera pamberi usiku hwaundarara nhasi tuchitongomuka ndaifanira kutongomuka ndakaita ndakananga ikoko ndatomuka paya ndikati timu ndakuita sei ndakubaya pandadzika kufamu kuya kuprazi kuya kwandaienda kunotraina bhora ndandosangana nomufesa aikwanzi kedza ndikati akedza ichi panoti masini ndandinalo padheni ndandabva mukunotenga ndiripo mai ndakubaya saka iwo unogona kuuya woita wobatsira soko bhosi soko mai manje vanogona kuita sei vanogona kubuda nawo bhosi vakutoti zvepano zvakuvabhuwa saka iwo unongosara uchingoita ngokajigera nzvimbo yangu then uchinzwa dhiri racho rokufamba sei kedza yabva abvuma sezvo zvese zvanga zviripo shuga chichi ndaenda kusaidi weya kwandaenda kukaroi kuya nditosvika pabhesi paya panga ndanzi ndifanira kuripota paya chionetsa ndiyo ndikusvika paya ndakambogara nomunga zve 15 minutes
ndotarisa pazimuti ranga riri pasaidhi, ndikuona pamusoro pakamhara gondo. Gondo rakasvuka pasaidhi paya. Ndarohwa nehani kuti hazviiti. Gondo riya kana kuti zvaatongoreva kuti magondo ese ndo zvaakangoita izvo zvokuti ini chandofungidzira kuti kusvuka uko maybe pamwe makale emakushi. Pandaribuda paimba ndapiwa maassignments angu pananzi back to 53 brigade infantry battalion 53 Kwekwe. Pananzi dzokera kuKwekwe. Ndadzokera kuKwekwe ndemafield exercise andaifanira kuita. Then vandaita maexercise andakaita vandanzi ndikufanira kuita endurance test. So endurance test ndaifanira kufamba kubva kuSdakeni kusaidhi rekuenda kuGokwe unopfuura pane bhesi revakomana vandoye vandaishandira ivavo futi vandoshandira ivavo futi pamberi peKadumu. Saka ndopandaifanira kubva kuSdakeni kusvika kuKadumu kwayo, kunosvika kumberi kweKadumu kwayo ndiri 1 netsoka. Mandaenda ndanoripota paSdakeni paya, aifanira kutangira nyaya dzake. Mandasvika mandaripota, mandatonzi apindai, mandapiwa map, mandapinda paroad. Kana tichiita zvatei ndichiita maexercise yaya, pamap pega pega une zvinhu zvaunenge uchifanira kutora. Pamwe pacho ndainzomboita kunge kakuti ndakunoti rasikei, but chinhu chandaitanga kuona igondo riya. Ndikuona pane gondo riya ndaibva ndananga straight exactly papo parinenge rakamhara. Kana ringe rakamhara pamusoro pemuti, ndaenda pasi pemuti paya ndotonowana mamakazi anenge akasiiwa nevanhu vaibhozi vanenge vakakupa vane zvavanenge vakaisa ipapo kuti vazive kuti wakakwanisa kuverenga mepi yako zvakanaka here, ukakwanisa kusvika. So une zvinhu zvaunenge uchifanira kutora ipapo kusvikira wanosvika kwauri kunoripota. Vandapedza endurance test yangu, ndafamba zvakanaka. Vandaasainwa kune rimwe branch randakazoasainwa. Vandamboti shandei ndiri ikoko. Ndakashanda for I think since 2014 wese. Then 2014 but akunopera ndakabva ndanzi ndakufanira kubva, ndabva kuyamba ndanzi South Africa. Ndauya kuSouth Africa ndati pandanoripota ndakatambirwa nemudhara anga ari kumirira Zimbabwe kuDIA Charis, vakomani veCharis. So mudhara wanga ari Department of Interstate. So ndianga akaita sei akasi kunditambira. Vandipa atondasaina kuti mayazi changoidhila surveillance chichichichi. Vandaita ndikati slick sori zvakuti yakanyoribesa. Ndakanoti ndagara first 2 weeks ndine face andaingoti blaz aimbonditora kuti ndotosvika kuya because mudhara yanoti hapana wangu kana uri kuno uri civilian ndokuti uite se ukwanise kublenda ini zvakanaka. Maassignments aunenge wazopiwa unozokwanisa kuita se kumaexecuta zvakanaka kana uchiblenda nemacivilian. Vheso yaaiita anoita zveplumbing abva anditora mba anditi hamayazi pano wangu uri munyowana andombonoita se umbonoshanda aita zveplumbing pake paya slick. Ndakasangana nemusikana
andakatanga kuona ndakuno South Africa kuno. Pandangomuona paimba ndasiyana nawo. Pandanzi saka mufesu yakazo dzimba idzi dzinenge dziita zvekunge dzikuvakwa nemagovernment like kuno kwandi pane matimu anenge achivaka anenge akapiwa basa racho negovernment, saka anenge ane makambani avo. Saka mufesu wangu endo kambani aishandira ndokwanga ndichiedza ikoko. Saka anga ati nitsane anenge kusanzwisana kaita nematimu epadhini pavo echikaradi. Abva handiti hapana ungoenda ungogadzisa apa ndiwo padhini apo. Pane zvinhu pane mvura dzisiri kungobuda dziri kunzi hadziri kungoramba dzichibuda dziri kulika chii. Abva ndaita se abva handidirekta paya ndakangonojamba imba 1 nechitumba ndaona gondo riri kukamhara pamusoro pemba iyi. Abva ndanyachizonyadzosebera pasaidhi padhuze pemba paipaya. Ndikaona mhando no gondo riri kutoratidza kuti rakatosuvuka chaio. Ndogondo rangu ndada kutoti gondo rangu. Ndikunopinda padheni paIce League. Momzi yepadheni papo yanga iri pagedhi. Kati momzi ndatumwa nempunga ndozogadzira mvura zvikanzi apinda kumba mune munhu aripo ndikutosaza nevheti because matimu acho haanzochiona. Ndapinda muya musikana ndakatotanga kuona muIce League. Ndiye musikana akatanga kundipa sadza pandakamuka ndiri mubako. Musikana ndakanotanga kuona mumba imomo. Ndiye musikana akatanga kundipa sadza panga ndiri mubako. Handakuzvifunga nguva idzodzo. Bva ndagadzira paya abva apinda zvikanzi ndikuti unge ndakambokuona. Kati neniwo but handikushaya kuti kupi because ndiri munyowani muno. Zvanzi ameno. Bva tasiyana nazvo. But takazoramba tichionana bva tapedzisira takuita se takutaudzana. Tapedzisira takudanana. Tapedzisira taita madhoni. Zvekutozoita life yatiri zvaizvinezvi zvekutoti ndane madhoni 4. So pemwe pese apa zvanzviri right Sleek handidi munyepo. But I think for the past 3 years ndakachitanga kusangana nemafaces aya ese andakaona mubako muyamo. Ndaisazvifunga pese apa but until nhasi date ndiyani nhasi. Date ndiyani nhasi 5 July Sunday 2026. Ndazoti kune graft kwandaifanira kuenda. Kuna vakomana vangu vandichiedza kuti ndivabatsire zvavaita. Saka ndamuka nhasi makuseni. Ndatoti une madhamu amayazi ndikuita se ndingonopedzisa dhiri ratakaita nemakomana nezuva rinonyatsopera zvakanaka murudzi wepadheni. Adaita se ada kubuda. Mbva ndabuda Sleek mbva ndaita se ndobva ndabaya. Mbva ndatoshandisa ka20 kangu mbva ndaita se ndaenda kubasa kwena. So ndazoti pandasvika kwenda ndasvika kusina vanhu. Vakomana vanga vasiko. Ndati maybe since it's weekend maybe vakomana vaita se vakanwa mabhias plus vakaita kamari nezuva. Maybe vakanwa hwawa. So havana kukwanisa kuuya. Mbva ndatotaurira nemudhara waya ndikati mudhara ndazongobatanidza varinza mapaipi ndakuita se ndakubuda ndakubaya. Zvikanzi amai ndikufanira kuita se ndikufanira ndikuenda mangwana ndikudzokera kuCape Town. Ndikati mudhara ndikufanira kunge ndiri kubhora ndine mechi nhasi. Zvikanzi amai paunodzoka kubhora kuti handinchiona kuti afamba. Pamwe vakomana vangu vange vaita se vasvika but I doubt because kwalate.
ndatobuda padeni paipa ndaita ndatakura tumatuluzi twangu ndaita ndakubaya svikanzi right bo ndiri muroad pai ndiri kuzama kuhaika ndiwane mota opa ndabva padeni ndandine waya pandabuda makuseni ndandine waya so zvaitika ndizvo ndatenga energy drink Monster ari kuti ndidese ndinoda nechigubhu changu chibhodhoro chesvika sport drink ka sport bottle kandani nawo kanenge chiflask ndo mandatenga Monster yamba ndaridira muyana kutira ndizofamba hamwe ita ndichinwa bozi kanoita kaflask like saka kanoita kuti rambe richitonorera so pawaya ranga ndinaro ndava ndatenga Monster retwin kuenda kusaidi kwaikuya umwe kwandani fanira kuenda it20 zvirodi kuenda nekudzoka ndo honestly kuenda nekudzoka i40 ndobva ndasara ne60 ndabuda padimanje padeni pemudhara ndamudza ndakubaya ndazoona futi gondo riya riri nechekure manje riri kutendera riri panzvimbo 1 kutange pampa handa kungozvisa mubrain nguva idzodzi ndangogaya kuti pamwe amangori makondo manomani ndiri kutarisa kumashure ndirandifamba kanchizama kumisa mota ndiri kutarisa kumashure ndikuona kuuya kombi riuya pamafambiro ari kuita kombi gondo ndo riri pamusoro riri mudenga denga zvaro but riri kufambirana nekombi kumbe yaita kunge yatombonopfuurira bhozi ndazoita kakumisa ndavarairwa ndakatarisa mudenga ndopa ndaona riri kunopfuurira kombi riri kunopfuurira iro raita kunge rapfuurirawo futi kombi mva yamira mva ratanga kutambisa mapapiro riri panzvimbo 1 mva ndasvika mva ndapinda mukati memwe fesi yandatanga kuona ndo fesi number 40 ndo fesi number 40 yevanhu 40 vandakaona vari mukati muimwe mubako mene ndapedzisira kuiona nhasi mukombi mo ndazoburuka ndabhadhara pati pandaburuka ndikaona maresi yandakwira nayo yakaperera ende pandaburukira pacho gondo pane chiroundabout gondo raramba richitenderera riri papo svikira ndakurosa mvara ndazongoshawa kuti raenda nekupi bhozi ndazomboita kakuvarairwa ndichitarisa mota kuti ndikwanisa kuita sei kukurosa time yanditarisa mudenga ndava ndarishaya so slik handizive kuti chii handizive kuti chii serial handizive kuti chii chinhu izvi zvakatanga 2013 until nhasi ndopandaona fesi yekupedzisira so handichaziva kuti chichateera next chii thanks like ameno kuti vanhu vachapawo miome yakamira sei kuzanisa kuti zviro chafamba sei next kana paina anokwanisa kududzira zvinhu zvakadai amen handizive slik let's hope maybe ndowanawo maanswers anonzwisika kuvanhu then ndoona kuti yatoita 1 hour isi so mungondisirawo slik ndinzotiwo pane wakambosanganawo nezvakada kurerekera ikoko here ende zvakazopera sei zvakaoma vasikana ava vakaona umu mubako panjuve here midzimu here ko iro gondo rinongoramba richiapia chii ndo mudzimu yavo here zvii nyatsonditsanangurire mucomment section kuti
munofunga kuti zvii zvaiitika, chingava chii chaiitika kuna mukoma ava. Up to now zvinhu zvichiri kutoitika from 2013 up to 2026 and he needs some answers. Kune vanokwanisa kubatsirawo, munokwanisa kutsanangura motiudzawo kuti chingava chii chiri kuitika. My name is Slick Nelkwan, pano panonzi pa Slick Media TV, paMazim Untold Stories. Kana une nyaya yako yaunoda kusharewo nemhuri yeZimbabwe, usakanganwa kundibata pa 0777 448 050 0777 448 050. Until next time, ko zvaza.